regai nditorewo mukana muduku wokungoti ndioneko kuti pano uye mambo wazoti mwana wako andiyazwa anga aripo ndomashoko ndangoitira ndandipo paprograma ndatongopinda kuti ndioneko kuti mwana wako andiyazwa aripo pasungano tokanaiwana wamwari kana zvadai zvanaka regai nditende jehovha kuti mwari waDhavhidhi, mwari waSamueri, mwari waNdira vanotika upenyu vakatiunganidza uye kuti tirarame tiri mukati meziyoni muno tingadai takaparara asi nokuda kweziyoni ireri ndo rakatikwededza nanhasi tiri pano uye mambo vachitiwana muzvinhu muno muna vanhu nokuda kweshoko reevhangeri ravakavamba rugare vana vamwari ndarohwa nehana ndichinzwa nhamba yamakore acho makore achitaurwa kuti 1923 kana vanga vapo asi patakaungana pamwe hapana ane 0 namakore avanekerekeri kureva kuti basa rinobatiwa reevhangeri reziyoni rinofanira kunyanya kuva nezvibereko zvakanyanya kudarika tichikombera makore aro. Ndaona zokwadi ziyoni rine weight yakanyanya nokuda kwamashoko ekuvangwa kwarakaita. Ndoda kutaura mashoko mashomanene okutenda. Ndada kutenda shoko ravachimunda. Vachimunda ndavatenda vakamira sajuwani. Uye shoko rokuzvininipisa piri pachibereke chairoriyai ishoko guru risingagonika muna vamwe vakawanda vamunoona vakawanda vose vanozobva pavatungamiri vane varamba shoko rokuzvininipisa. Shoko rokuzvininipisa ravachimunda. Vachimunda vaitiwa ziso naMwari rokuti vagone kuti vamwe vanhu vadzidziro zvakanaka kubva kwavari. Havana kuratidza vanhu kuti vati ivo ndio mutungamiri ndio muridzi webasa raMwari. Shoko ravavamba rokutaura rokuona mufananidzo wababa vavo. Saka Jesu aitaura nyaya yemufananidzo. Vatanga kuona mufananidzo, vakatoona mufananidzo vakati mufananidzo wandiri kuona uyu hausi wenhema uyu. Vanova mapurisa kavotsvaga chitupa chomunhu votsvaga munhu vakangoti tione ID yako havagumiri ipapo. Vakanga vaona chitupa chako unoona vachisimudza meso chero ringava laisensi vakaribata vanosimudza meso kutione laisensi rinogona kubatiwa asi akaribata haziviwi. Vavona mufananidzo waDhavhidhi vakabva vati isu tichatenda takutisana taona mufananidzo womunhu. Vagoreketa shoko rokuti vakasvika pane vamwe vakanga vakaungana rinova Johani wogoreketa vanhu vobvunza vakati ndiye here? Akati aiwa ndisiriye, ini ndiri wakatumwa kuzogadzira zhira. Vazhinji vakanga varohwa nedzunguro mweya mutsvene. Havachatendi kuti kwavari kune vanhu vanotungamira unoprofita wacho iye agova mukuru kudarika munhu anoprofita. Zorasha vanhu vakawanda. Saka muchiona zvitumba ndingataura rurimi gurinani. Saka muchiona zvitumba zvakawanda wangorota hope dzikabuda dziri dzazvokwadi wotoda kuti achitsvaga kuti achinzi iye ndiye mukuru. Asi vachimunda vava navanhu vanorehwa ava munoona nhamba. Shoko rechirungu rinoti there is power in numbers. Nhamba yavanga vava nayo iyi kana kuri kuti vanhu vakavate samatoira vakatenda kwavari vachimunda vavangadai voona homu yavo yoita sezvirinani. Asi vakaona kuti handisini muridzi wezvizvi. Ng'ombe kana noputsa ng'ombe unoti makamboona ng'ombe dzangu here? Asi kana dzozoenda kudhibha vanotana chaivo tarisa zita rinenge rakanyorwa kuti Dhavhidhi uye anga achiti ng'ombe dzake uya vanotoziva wavhunza kuti iwe une ng'ombe here nokuti vanoziva kuti ndiye unoputsa ng'ombe. Kana aputsa ng'ombe wodzokera nadzo kumuridzi wacho. Saka murume ari pazvokwadi. Wangobatiwa nehope akanga angodai so rononzi ikereke yamainingi ndorevera vanofana kusara patendeuka vamwe kuti vazive kuti kana vane vamwe vanga vasiri pazhira kunyange ukaprofita munyanya vanhu chaiko kwakanaka uchiprofita asi vanhu vachitungamirigwa nevanokudza mweya wavanhu pounohwereka pouharevi nyama vanohwereketa kuda heve kuti kuna vamwe vanhu vakati vatungamiri vanodziva kuti vachareverera vanovhunzwa pamusoro pemweya wavanhu. Kwaiwe kwakakomuka nedzuku rakangokubata rokurota hope dzichikudaiti mweya yevanhu unoiziva wakaita wakamira pati ungaireva wakamirira pati ukareva nawo Mwari. Saka tinotenda Mwari wamakaziva vachimunda ndiMwari wazokwadi yendi Mwari mupenyu wokuti muenda vanhu kuvanhu kwavo kuvaridzi chaivo votungamirira vanhu ukareva nawo Mwari. Nyaya yomufudzi ndanzwa shoko ranga rigwereketiwa nomurume anototabata maminitsi maviri adosara rokutevera mashoko anoti kana mukateerera varume vanevoverenga kune imwe tsvimbo iya ine gokovonho yakadai dzinonyanya kuwanikwa kwaana Marange
vanotaura nechirungu inoidze Shepherd's Road. Nzvimbo iyoyi basa rayo yakanga iri yekuti makwai akanga abatwa nemhinzwa, munhu wobvisa gwai rake munzvimbo dzakagadzira miti yakakura rigariwa naMwari. Mufudzi waifamba mberi kwamakwai, makwai achitevera. Kana akanga amira mufudzi kudai, otoziva kuti panapa pachadariki makwai ochiri ari apa rigariwa naMwari. Kuna vose vakapatikwa evhangeri yaDhavhidhi ari panapa. Meso enyu ose nepfungwa dzenyu ngatibatei kunyange nemudumbu yedu ibve kuti mudumbu munzwa mudumbu mira munhu waMwari ari pano. Meso edu ose atarire kuti munhu waMwari kuti tiwane upenyu. Rugare mwana waMwari. Unoona chinorambisa kuponesa. Ng'ombe dzinoramba kudhibha haisi yekuti ine shamiro kudhibha. Ine chiri pairi. Chikwekwe ndicho chinohwa mweya wedhibha. Kana chohwa mweya wedhibha, choona taiwa tikapinda kudhibha tinofa, chobva charuma, chowedzera kuruma. Iye arumwe yoti handirumwi, yokava, yototizere toinda. Tamuya kuupenyu. Batai, zvingakubvisai pevhangeri yaMwari. Tisevesedu nezvive dzedu. Titerere, titaure zvakaita Jakobho. Wakaramba, akati handibvi pano, handibvi pano, kana musati vatiropafadza. Zodzedu iripo kana vanhu vaMwari vari pano. Rugare vanhu vaMwari. Hatibvi pano kana tisacharangarirwa. Regai ndichitaura mashoko okupedzisira. Nyaya yokuva vateveri. Hanzi naizvozvo ngatitivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa. Rugare. Tive vateveri vaMwari sevana vakaziva Jehovha. Nyaya yokuda kuva munhu. Life is how you make it. Kana ukangoda kuita benzi nechikirango chiya chongokuona uri pamushana achipisa kudai kwauri unenge uri pachani. Asi kana munhu akada kutevera Kristu Jesu, unoona ini ndogwadziwa, handitagwe kunyanya kutamba nguva yakareba. Kana ndikatarisa vakuru vangu handitagwe kutendeka. Vachitamba kudai so vakatsvaga pano upenyu uye akamira pavari, vacharamba vachingova majaya. Chikonzero nei? Jehovha wakaisa simba ravo, ropa rake mukati mavari kuti varambe vari vapenyu. Chikonzero nei? Vaparadzire nyika kuti nyika iwane kurarama. Tine vateveri vaMwari sevana vanodikanwa. Unongorangwa nabambo vakabereka zvevadhieni zvimwe zviyacho kungozoita, asi woga unonge wotongoona kuti pana muntaraunda angogarira mari yake, asi hautomudi nokuti kamusara kumba ivo achienda kukereke uchitambudza baba. Soro munhu wokureketa kuna zviro unoti wakabereka benzi iro pari rende richitofara. Baba vatoto vane vachiti vanhu vatotichiita vachiona mwana iro chitofara kwari zvakanaka. Ichitoi vateveri vaMwari Jehovha vanogwadzirwa nezvi varume kachiita zvakanaka. Iye wakatitora savana vake. Isu ndobva taramba muMwari kwatakanga tapiwa. Tokuranga vakapuwa simba rokuti vaKristu takatorwa semufananidzo. Shoko royomuchidikwa chikovereka ugare vake. Mashoko avaGalatia 5 number 22. Zvino chibereko chomweya. Chibereko chomweya ndiro rudo. Rudo. Nomufaro. Mashoko anoti Mwari rudo. Chibereko chomweya rudo. Kana munhu ava nerudo wava naMwari. Nomufaro. Kana munhu ane Mwari mukati make anotsamweni. Norugare. Kana munhu ane rudo waane rugare. Nomoyo murefu. Kana munhu ane mwoyo murefu wazadzwa nemweya Mwari. Nomoyo munyoro. Mwoyo munyoro. Nokunaka. Kunaka kukwana chaiko. Rugare vana vaMwari. Ndateerera shoko romuchinjikwa. Ndanzwa murume anga ari turika achikureketa kuti nyaya yomuchinjikwa kuti watakura muchinjikwa wangu unditevere. Tobva tabvunza kuti wataurei pamusoro pemuchinjikwa. Shoko wati muchinjikwa unoreva danda rokuziva. Uye shoko romuchinjikwa rakanga chireva kuti munhu watogwa nemhosva yakashoreka inofanira kuti vanhu vose vavone. Kuti rikabati danda pakanga pari kuda kuti wafa nerukugudodini kudonyadzisa. Shoko rati danda rokutambudzika. Kana munhu vamwe vanhu vakazonamo vakaresa kuichana vakatora danda vakatobisa kuna chitomwa doro muchinjikwa zoribai uripa. Tikati varume ava vakanga vanhu asi vakakanganisa. Shoko rarati uranda wechinyi uya wakanga achikwamba achibva Jerusarema wakanga achiverenga chibhuku, asi paakanga achiverenga vachikari vakanga vasipo. Shoko rati vanzi takura muchinjikwa munhu wakashaya munhu wakazomududzira. Kana munhu atakura Jesu, munhu atakura muchinjikwa. Danyeri yarairema Jesu wakasvika pakuwa wakaritakura kudai
chero ukaipano pane doro ungaona kuti ukachoka wakatakwesitanja njere saka Jesu wakati kana wauya kwandiri nemoyo wose chero ukaona zvingaita sezvikatora moyo haugoni kutyemuka nokuda kwokuti wakaremerwa zvikuya menengeri yekuti ndaita svika panzvimbo nokuti ndakaremerwa. Amen.